Mukomana anonzi Nick Mangwana aiwa obatwa nemhosva oonekwa kuti aiwa is the worst aiwa and the most biased minister of information. Kuda kuti anouya achiaccuse vanhu achipublisha nhau kana information inoonekwa kuti aiwa iyewo atori maallegations ecorruption aanotoitawo ari 9 kune zvese zvanenge achiaccuse vanhu. Sanapinda mashoko panapa tichiona achisvatsvangiwa achikururwa achifumurwa nevanhu. Ndobva subscribe like out on the bell icon. Tipinda panapa endo yake tonokomana naMahere vanouya vachiita pahis post yakaposta some days ago anyora achiti Harare city councillors are facing corruption allegations after reportedly allocating themselves residential stands in leafy suburbs contrary to government policy. Tomashoko akabuda achitaurwa naNick Mangwana achiti ava councillors vakagreba residential stands aiwa in leafy suburbs. Saka panapa tinoona kuti tinozoona aiwa this headline rinobuda aiwa richinobva richinzi the government is allocated land to Nick Mangwana in Mutare. Zvatinoona kuti vakomana vana Mahere vabva vabuda vachiuya vachikomenda vachipopota taramashoko vachiti good morning Nick Mangwana, thank you for bringing this issue to light. Number 1, what is the government's policy on municipal land allocations? Can you kindly share the legal basis of said policy? Number 2, was that policy adhered to when you were allocated land in Mutare with your leaders? Tomashoko anobuda toko panapa nana Mahere vanapa vachikweshena the allocation yakaitwa negovernment ichipa vana Nick Mangwana residential stands kuMutare vachiti how come they just come and allocate you these municipal lands. Patona kuti aiwa the same issue yamaicomplaina kuti aiwa macancelors vanogreba aiwa maleafy suburb stands aiwa muguta reHarare ndozvakare zvamakunoita kwaMutare. Zvari kuuya vachikweshena vachiti what is the policy on municipal land allocation? Mashoko atinoona kuti vakomana opposition yasikuona kuti aiwa angova mamvemva angova marara hapana ana nezvemaleaders and we now demand new leaders. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.